menyika takasarudza kuti tiite matanho okuchengetedza upenyu hwevanhu, nokuti kana tikaunganza vanhu sezvizvi semazuva e-first phase, second phase ne-third phase ye-COVID-19 pandemic, taita super spread. Tikati haiwa vanopopota zvavo kana zvikuru seve dzimwe nyika vatise kusingaitwi by-election katitai kwenyu kuno kwedu tinoita kana tavona kuti kwagadzikana. Zvino takazoona kuti kwagadzikana kasati akwaita. Saizvozvo tese mavona kuti ma-MP kune 2028 I think munyika yose, asi vazhinji ndevakabva muparliament vachiitwa withdraw or recalled nemapati avo anga achitsemuka. Vikati tsemu goita recall, tsemu recall, tsemu recall. Tikati yanga ikaipei tsemukai muchirikola. Saka pane vashomane pakati pe-28 vakatisiya norufu. Avo aiwa kwakuri kutonga kwani kwaMwari. Zvino isu see the confidence the people of Epworth have in ZANU-PF, the Revolutionary Party. Whereas in the past, this same Epworth yanga ine mumiriri anobva kune kamwe kamusangano. Asi makazobona kuti haiwa mweya weregioni wangu apinda nokuno, ndokubva opposition yapinda. Asi iko zvino wanamatigwa kuti mweya weregioni utame, kwakupinda ZANU-PF namakare. You have come to demonstrate to the world, not only to ZANU-PF and not only to Harare, but to the entire world, kuti nyika kunze kwekuvakwa nevene vayo inosungirwa kutongwa nevene vayo, masimba achibva kuvanhu vene venyika. Haisungiri unokutongwa nevanotumwa nevamwe kune dzimwe nyika. Aiwa, ngazvibve mamuri vagari vomuno, kusarudza wenyu sekuda kwenyu. Ndozvataunganira pano. I am aware kuti pose kwete muno muHarare chete, kumaprovince ose patakaita ma-election nemaprovince takatambura kumusoro. Vamwe vachifona, vamwe vachinyora matsamba, ndabigwa, mwatiza nemavhoti, mwadini. Musangano weZANU-PF haufariri matsotsi mumusangano. Kana uri umwe wakatiza nemavhotsi nemaballot paper, chero achikomba apfire matepasi. Nokuti musangano uyu wakawana uripo
iwe ukajoina ukasarudza kutevedzera mutemo uri pai mumusangano wawapinda. Musangano wedu weZANU-PF unoda runyararo. Peace. Peace in the morning, peace in the afternoon, peace in the evening, peace at night. Unity in the morning, unity in the afternoon, unity in the evening, unity at night. Love in the morning, love in the afternoon, love in the evening, love at night. We understand? Love at night. I want all our structures of the party, our structures of the party, kubva parcel kana pa village committee, kuti mutupo weZANU-PF kubva pasi kusvika kumusoro runyararo, kuwirirana nokubatana. That is the DNA yeZANU-PF. That is the DNA yeZANU-PF. No, we say no to violence throughout. Mbawona my comrades vabuya apa vabva kumapati akasiyana MDC nedzimwe dzakadaro vataurirwa naBlessing Chebundo. Mashoko ataurwa naChebundo akadzama. Mashoko aunobona kuti ari kubva pasi pomwoyo wake. Isu semusangano weZANU-PF tinosungirwa kuvatambira nomwoyo wose, tishande navo, tawirirana. Vachapinda mumastructures vachingokwiravo sekukwira kwamunongoitavo, nokuti vava vamwe vedu, they are now ZANU-PF, they are now solid. Wava muso weZANU-PF. Manzwa kuti the Second Republic yakabuya yakachinja kuti masambasiyana. Takatanga nokuunza devolution, kuti ma local councils kubva pasi uko kuma local authorities ne central government kuwanikwe dzimari devolution dzinoenda pasi kune garavanhu. Kare taiti stogara muno muHarare muparliament kana mucabinet tofunga kuti kambe vokuChipinge vanodei. Hatichadaro. Tinoisa mari kuChipinge toti mari iyo munodei nayo, moita chii nayo. This last year budget ratakaita regore rino, we have put 42.5 billion for devolution. Kana ukadivide na 10, zvinobvira kuti at least every province inowana 4 point something billion, at least 4.2 billion province imwe neimwe inozoenda kuma districts ikoko. Morangana mega kuti moda kubaka ka bridge here, moda waka klinika here, moda kuwana kaka class here, moda kuita bowl here, moda kuita magadeni zvavakwa muri ikoko. Asi sehurumende kuno we take over
to do the major projects. Iko zvinoizvi takatarira Harare ine makore anopfuura 20 inofunga 20 years iri mumaoko evasingagoni veMDC. Ukatarira marara hatakuri azara pose pose, sewage iri kuerera uku vari kungotaura CCC, sewage ichierera. Mapothole vari kungotaura CC, mapotholes akazara. Bumbavha left and right mukanzuru. Zvino tine simba, tine nzira yokuvabvisa mumakanzuru aya. Kuvabvisa hakubudisi dikita, hapana akabuda dikita achivhota, nokuti unongoti tsepete tsepete, wapedza uchitsepetera paZANU-PF councillor, watobudisa vambavha. Harare council, over half of them iko zvino vane macharges kumakoti ecorruption. Saka patina votera local councillors edu muno muHarare, watova mukana wokuti ise vedu munoona iko zvino izvi secentral government, nokuti zvose migwagwa, kutakura marara, maklinika, kuchenesa mutaundi zvinoitwa nekanzuru. Asi tagara pasi sehurumende yedu tikati aiwa vanhu vari kutambura vanhu vedu, saka mavona tapindira taugadzira mugwagwa mutaundi secentral government. Panyaya yemvura kuno kuHarare tiri kuvaka kunzi dam. My contractors are now on site. Ndinokudzwa kuti kana kunzi dam yaita inobatsira Harare, Chitungwiza neRuwa dzechiwana mvura idzodzo. Kubulawayo makorosa Bulawayo yanga ichingotambura chishaya mvura, pakauya the Second Republic, takaenda kuNyamandlovu, kune inonzi Aquafa, gungwa riri pasi kuNyamandlovu remvura. Tikaita mabhora anounza mvura pamwe chete, tikavaka station panoenda mabhora ose iwawo, tikavaka pipe yemvura inobva ikoko kuya muBulawayo. Tikaita reduce deficit yemvura muBulawayo, zokuti paya iko zvino Bulawayo inoda about 155 megawatts a day, isitapa 151 yatinoapa per day. Iko zvino tiri kuvaka Gwai Shangani dam kuna Shangani ikokoko. Ndofunga kuti gore rino parinopera rinenge radini dhamu rapera iroro. Tiri kuvaka pipe yemvura inobva kuGwai Shangani ichiuya muBulawayo. Asi kare taifunga zvinhu zvakadai zvinofana kuita namakambani anobva kumwe, kwete. Tiri kuita nemakambani evana vedu, vakomana nevasikana. Tinoti vumbai makambani, hurumende nokubatsirai, ndo vari kuchera pipe kubva uko kusava muBulawayo. Saka tofunga kuti Bulawayo kupera kwegore inenge yazova nemvura yokuti anoda kugeza kuseni, akugeza masikati, akugeza manheru, anenge achingoita. Dzamara wasvuka. Zimbabwe iyakwa
Zimbabwe inyika ichipikirwa tinoivaka isu varidzi vayo. Haimbovakwi nevaridzi vayo kana vene vayo. Imwi ndimwi vene vayo. Inofanira kutongwa nemwi zvakare. Saka wanikwa uri kuvatongi. Vatongi ndimo makaungana pano. Vesisi havapo nokuti havatongi. Our colossal party, ZANU-PF, our colossal party, this revolutionary party, kuna wakafunga kuti, vanonza kuti nokuti ku Zambia, pane party riko, PF, I think, Chilema, yakapinda ikoko. Saka vokuno mwisemudenga anzi zvazvaita kuZambia zvakuya vokuno. Regai ndikuudzei nyaya idzi. Indai hama dzangu muvudze ava varume ava veopposition kuti kana munhu akatanga kufamba netsoka achibva muno muHarare achienda China anotanga kusvika neari munoenda kuda State House opposition asati asvika. Mawizisa munhu achienda kuChina achifamba netsoka achibva muno muHarare anotanga kusvika kuChina. Opposition iri muno isati yapinda muState House.